remember Gambakwe akambomenshena Muzingwa achiti Muzingei. Unoona zvinoita matsotsi. Gambakwe akati kuti imimi Zingai uyu Muzingwa uyu pane zvamuri kurunga. Muzingwa kwenda manje kunani? Kuna Saruwaka. Unoziva zvinoita zvigananga izvi. That is there uchiti vanoti vese pasi ngavasimudze ruoko tobva tati pwa nezano yacho pasi. Because unoziva matsotsi hagerani. Muzingwa nyaya dzake dzakatotanga yaane nguva manje. Nendizviteerera. Handiti nhasi Muzingwa ndakunanga kuna Saruwaka. Zorino Muzingwa ndiaiti kwanzi ndoda kuti ndiendeko asi ndikandirewo mari yekuti ndifambise. Ndasvika uko kundipinde mujeri kunoona nyoka yamabhunu. Vanhu vaanenge ainawo vari mujeri vanoputa fodya. Asi mabhosiketi ina anambopinda mujerini. Handiti aya mabhosiketi di. Saka vainge vachita mbanje fodya idzi. Saka ivavo vanenge vadawo mari yefodya kundichinoona nyoka yamabhunu. Iwo nditaurire kuti udofu hwakadaro imi ndisina kuenda kana grade 1 man. Zvoreva kuti kudi. Unoona zvine statement izvozvo. Ndikuziva mimi vana veZimbabwe zvikutaura neava zvine statement here. Iwewo unozowana entrance yekunopinda makavharirwa nyoka yamabhunu. Apa iwewo Muzingwa uri kuzve ndikuda mari yekuti ndifambise. Ndozoda zvemari kunobhadhara uku. Unobhaka kubhadhara vamwe vasungwa. Ndo macharigadhi. Ndikubvunzawo ndini Mr. D. Inoda zviri pane chokwadi. Nyoka yakaonekwa nemuhwezwa kuti apa padarika nyoka. Handiti isaiti yetirafana so ndisanaenda kuhondo so nzira yedu kunosvika pamusha pedu soka yaiva kaita kunga jecha so asi waiona kuti apa padarika nyoka wotombomira kuti nyoka hauziziva kuti yanga ichienda kugwereka kuti yanga ichienda uko. Ukanza kwati zii ukwatarisa hakuna uzwa huri kuzununguka. Kuleft waona kuti hakuna uzwa huri kudini kuzununguka. Wobva waziva kuti nyoka yadi yadarika. Asi pandikuenda nyoka haina kwainoenda. Inogona kungodaiso yotenazve kusangana nayo. Zvotaona Muzingwa zviri very very stupid. Hoyo akwenda raigru rauda kunomhara pana Saruwaka. Umbavha hwavo iye Muzingwa. Ukanza munhu anonzi naGambakwe iye bva mubvisa iye vanozivana. Ndotaura vana veZimbabwe. Vana Saruwaka vari kuziva vari kuona kuti ndozvigananga izvi. Mupanzisa kubva kwakaita Nelson Chamisa achitiza iyo yavo Triple C akaona kuti handingarame chidhidha imomo. Mupanzisa Saruwaka dai aramba akadini akatoshinga ushu ngozi Saruwaka zvaGambakwe hadi kuzvinza. Nyangwe Gambakwe achibudisa marisiti ake apa ndo marisiti andokutarira iyi ndo message anda kusimudzira vanhu kufoni ndo message yacho. Ndokupenga man. Ndiani iko zvini anobatirwa iko zvino. Zvigananga zvinobuda zvega. Muzingwa ndakana ndamona Muzingwa hasi raitu. Ukaona munhu anongogara angoita problem unozoona zvimaproblems akazvina ati mazvo iyi yandakanzwa amweni kanzi asi ane homwe kuti ndifambe ngandisirei nhamba dzangu apa dziwe ndifambe
asi muzoti panichazonopinda kujeri vanoputa fodya mukati umo kundinoona nyoka yemabhunu vanoda wafodya nekuti ndo mabhosi. Imi ndiuzei kuti munhu ane dzakakwana chaiye kutaura kuruzhinji rwenyika kako iwo kana uine shungu dzikunoona nyoka yemabhunuka kwira kana iri ndege kana iri bhazi enda ende unonomuona sei kujeri kako iwoti ndini kuti ava vanhu mabhanditi mamwe ari mukati ndakuti vabhanditi vasungwa ofcourse ndikuti mabhanditi asi nyoka yemabhunu haasi bhanditi musungwa asi mudanga rechi remabhanditi iwo ndionoti mabhanditi anenge ada fodya dzekusvuta mbanje kutotaura zveshuwa paeya kukwana here ikoko iwo mudzingwa iweweka mudzingwa ndini Mr. D matere ako aya kaya ndichakuchaira one by one ndozi Mr. D inaziro kutamba zvamunoita vamwe vaya munizovafana ndonzi Mr. D nhasi kutamba naye ini pandiri panapa ndona munhu akapikira rufo zoti ndakapikira rufo ndicho ana mashoko akawanda nemafana asi dambozvinzwa siaisaruwa akaite zvaari kuita muri panzisa iwo nhasi noti ndoda kunopinda nemari unobhadhara mamwe mabhanditi anosvika fodha imbanje iwewe unenge wapinda sei napo ndo security yowe iwo unopa mvumo yekunoona nyika yemabhunu iwewe who are you iwewo muzingwa iwewe ndini Mr. D indoda kuti ana fair hatina kupusa unizamufana iwe muzingwa iwe ndini Mr. D and handidi kumbazvinzwa futi and I don't want kukunzwa futi uchitaura pama papa handichatodi kwira bhazi rakoko kauda kuendako unonyoka mabhunu unomuona sani iwewe iwo ndiwo wane mvumo yekunopinda mujeri mustocks muna nyoka yemabhunu iwewe ndiwo zve une mvumo yekuti unotengera mamwe manhangeri wayo fodya mbanje dzekusvuta ndokuti wane mvumo kunosvika kuna mabhunu usandipengera kumhepo iwewe ndikutaurira endanomamira kurwisuku kwasingatsvairi kumusoro kwakoko zasi kwakoko zvobva zvangoenda zvese uye neuchenjeri wobva waenda futi nemadhodha ako iwayo ndini Mr. D muri kuchaidzwa seri kwafana imimi ndikuudzai ndati muri kuchaidzwa too much ndii muri kuziva zvipikiri mafana makahwanda imimi iwo ndiwo mwacho wagamba kuti iwe muzingwa iwewe why ndichidaro gondo rinoonekwa nemaitiro aro gondo rinoonekwa nekunhonga kwarunoita nhiyo kune chapungu kweya gondo iwona gamba kwamuna kusiyana nechapungu negondo iri gondo ndori arozonhonga pakarema seri chapungu ndochiva chingotsvaira kanhiyo so mai vachisara vachichema ndo zvamuri kuita imi ndikuzai vafana ziva zvamuri kuita kamuchida revolution ihondo yaise kutamba iyi nyoka yemabhunu ari mujerumu muri akari kunzoko musati zokutamba nazvizvi handiti ndini Mr. D chidhapwa bheta imwana madhakwa kana madhakwa ende munorara ndozoita chidhapwa bheta hakona ngopfumura ngobuvura kuzvizvisina nebasa rese muri kurota here ndobvunza iwo muzingwa wacho iwo dzakakwana ndini Mr. D handiti ndinotaura zvinobva mumukamwa mako iwe ndinoverengera kanga kechitatu iwo muzingwa iwo manje muri zingirana masiko zenyu amuweza kusikowa
gamba kokuda kuma 8 iwo wa mu 3 uri 4 muchamama iwo wa mdzingwa iwe ndini Mr. D ndokuchaira ini inani andiperekezikeni ndozi lonely wolf mosaka tikavafana ini ndikupai warning ndini Mr. D ndisaita zvokutamba neni ndoza muri kuwanza Sterling muri kufarisa Sterling mari dzamuri kupiwa izina munangagwa dziri kudhaka too much kuri zina chako chaiko chero dofo uda mari yekuti ufambe uda mari yekunobhadhara mabhosi emujeri wambopinda seiko mujeri macho vauda unotengera majezisi vavanhaka muchanzere zvamuri kuita izvi zuva nerimwe riri kunyura nekuedza ndokufamba kunoita mazuva kubva Sunday kusvika Saturday mahours aripo achikaunda tora speed dzenyu muona kuti muri kufema zvakanaka here hana dzenyu dzakabata here brain dzenyu dzene dzakakwana kazane touch ndobvunza vafana imi maverimi iwo mdzimwana gamba ndati brain dzenyu dzakakwana here kana dzakakwana make a U10 road amuri kutora haisiyo muri kuenda kumadhaka munonyura ndini Mr. D ndati handisuda zvamuri kuita zvika ndati munonhongwa imi munotsvairwapo ndati ndini Mr. D moswera manyangarikapo idai mari dzenyu dzamunopiwa zvakanaka iyi ndinombotaura kuti kana upiwa mari dzako ka enda unoti ndamushaya munhu amandituma kunouraya mari yako wapiwa ka unobvei mangwana ndiri kumutsvaga mune handisi kumuona mari yako uri kupaza chete mari yavo uri kupaza iwewe zvaperezvo ndozvoita ndakangwara because mukapusaka mucharohwa imimi munomburuka mari dzacho muinadzo muhomwe vakomana votora ndikuuzai so be very very careful ndini Mr. D zvasari wakasiyana inazvo iwewe mdzingwa iwe nagambakwe iwo mdzingwa ndagara nakakumaka futi iwewe unizwisise vaipa vamudhara vanotaura vanotaura seri vamudhara vavaright vanziyani chegu amene mzvidireke anotaura museri mudhara wewe ari right mudhara wewe zvacho anopesa kutaura vanga neshavi ari kuona zvamuri kuita imafana mimi andirika saka ndikuda kupai warning mafana muchenjere zvamuri kuita izvi ini ndinonzi Mr. D munizise ukandona papi you never know hauzomunizivi kuti ndiani anonzi Mr. D vanondiziva ndichavaona nemaziso eni fair anditi iwo mzina mdzingwa chenjere zvamuri kuita izvi wakuda kubata saru akaita sei ndati aita sei kusaru aka why do you want to attack him kana une another vision yekuona kuti zvidaika ratidza ruzhinji rwenyika ruri kususumwa ruri kuchema revolution kuti kuchi ruri ratidza wada kuataka vanhu kunhonga that is why saru waka wacho futi akazomboti uyo mdzingwa maitire kumangwa haana kunaka wakubuda pachena manje wabuda pachena vanga uri kupenga ndikudawo mari yekufambisa
mbosa asi ndichazodawo mari kuti ndinozoona nyoka yemabhunu ndekuti vakomana ava vanenge vamuchengeta mujeri vanopfuta mbanje saka vanoda mbanje. Uri serious nezvauri kutaura iwe muzingwa iwe? vafana ndiri Mr. D ndabva nekureni munhuziza ndiri kuyambira vafana chimhanyaika asi speed yenchidzorai because mukasika panochedza soka zvichakunetsai. umwe ndapamutaura kuti enda unokurira tsvina yako, enda unoisa paruware kurwizi ukwafuza nerwizi zvacho newe nembatya dzako zedzova zvaenda futi iwoda kutambira futi mumadhoti iwe muzingwa iwe. Ndati inonzi Mr. D but I'm warning you vafana, muri vazukuru mani futi mimi, muri vana vevana vangu imimi pamuri apa. But the game you are trying to play is fucking up to hell shit. Imbwa dzevanhu idai mari dzenyu dzamakanyarira dzamunopiwa manuko ndivana nasingazivi vari kupiwa mari mani. Ndati inonzi Mr. D musandipengera kumhepo apa mundikwanire. siya saruwaka dzakwangu dzipedza ndimani muri kuvhingidza revolution yese mimi ndotokuziva muri katreni so asi muri katreni kati haya hakana distance kwekwene kadoma harari hakasviki. ndini Mr. D ndiri kutaura ini tambai nebhora renyu muchidariso. izi bhora ratotamba harina mapenalty, harina extra time, kurova chete zvimbozwa. wai ndichidaro nguva ndeyamwari ndeyedu revolution. ona torune 1 day man zvamwenda chichi zvakapera kudhara. takabva kwomusango takaza vamwe hama dzaona nhasi hambozivi kuti vana vakaenda kupi vakafamba sei makore. vafana ndoda kutaurai ndakureni kubva kune vafana vanapinda manyarire vakarwa honda pachinhu vari 7 asakaona nhasi pano hatibvi tofira pano asi tichazvidonetsa hazvina kuitika. ndati hazvina kuitika here ndononzi unit ndimbuya nehanda vanga vabvunza kuvhura nzira dzevana Zimbabwe kuti gwanzi riripo chipindai. pangopera game 7 Zimbabwe yakaita kunga vana vari kupenga nekung'ombe zisara ziri kumashanga. indakatorwa ndichiwa paboarding pachikoro ndine 17 years. why muda kutamba neZimbabwe so? why iwe muzingwa iwe muzingwa chitaura nagambakwe mourira muri 2 kuti ani namudhara D na Mr. D zvatiri kuita zveshe. titazere mangwana zvarodoka nhasi mangwana kunoedza chete. vhiki rinotanga vhiki rinopera futi, mwezi unotanga mwezi unopera futi, iri gore rikatanga rikapera 1. saka imi ndimusingaperi muri Stone Age. ndobvunza muri vazukuru vambuya nehanda veStone Age. Stone Age yekuimbwa yematombo yaya
natwafana muchenjeresi mozovesera moto muri mega vana vakasara zanherera momunganyoka mabhunu kwa mcheri kwake kuda haana mhuri ndimutowedzera kutosta tosta vafana ndini Mr. D handisida kutaura nemi zvakawanda but iwarning handiri kupai hamusi mega muri chuka nagambakwe ndokuzivai vafana imi ini Mr. D asi kana time yefiring squad yakwana I'm telling you munomira mese one line up ndikuuzai nongambuya nenda kusungwa kwakaita aida ndikubvunza ndimi zvenya kutengesa nyoka yemabhunu wacho futi mimi imimi wananhangirimi unzani wechizi iwe mudhareko nagamba kweko motoziva that is why uchitya hana kwenorova iwewe mzingwa iwe hana kwenorova handisi n'anga ini hasi muprofita handisi kana interceptor ndonzi Mr. D hana kwenorova pauri iwewe ipapapo inorova wauda batanidza nevanhu vakazvichenera vari kuziva zvavari kuita warasika papiwo mzingwa iwe taura nyaya dzako nagambakwe monyatso kutaura kuti nhasi nyika toda kuinyepera tichiti kudini muchanyeperani gambakwe rakabuda papikichapo zvikanzi muno munomuziva nei owazi tomuziva nekunyepa you are the other one iwe tochazonzi tomuziva nekuuraya iwe muzingwa iwe unonyepera kuda kufara uri mhondi futi wemuzingwa iwe ndini Mr. D nati ndizvitaure kuvana vezimbabwe vachinzwa vana verevolution vane nzara idlai mari dzenyu dzamuri kuwana munanga kwese muzive makati zi musada mubvongonyoza vanhu vane nzara imakaguta andizvo right ndataura nemafana imi vana vezimbabwe manzwa zvikomana izvi zvandataura muzvingwarire aizi topic wazi imi kujeri kuti kwanzi mabhosi acho ari kwanodawo mari yembanje mustokisi who are you iwo musinga who are you pana nyoka mabhunu kujeri who are you ndataura handidi kwanza zvaile asi ndabwekana anditi asi ndakupai warning mose muri tu nagambakwe mati madi mofunga vana vezimbabwe havaoni mbuya nehanda havaoni honi handikupai kamapuwa mari dzenyu idlai makanyarara kama matumwa kwanzi ndoda unoti iyo kana uraya munhu chagwana maseuka ene mota mushaya mari wanayo uri polisi jokeri inofamba kutsvanga kuti munhu ari papi tamushaya iyopinda muhotera uchidhakirwe stereki nemari yacho iyo itovaka mazidzimba anonetsa uko kumusha uko nemari yacho iyoyo ndo basa remhara kai kupuwa mari yekuti kwanzenda unouraya nhingi ndindoti madini kudhabhura mudhabhura mari yacho iyo ndoto chandoizira kupi mari iyoyo ndikuzaini uri mwana wezimbabwe namwari kuona vazukuru vako vanani vanatete vanhu vanengina vako chichi is the very same problem iri kuona munhu wese zimbabwe inaziramba uri regai kutambira mari idzi tambirai
asikana wangu wapuwa misheni yekuti aneinda mushaya unomanikidzwa hako mundanga wangati ndiperekeze tinoona tese ndimeke sure kuti wamushaya imi ndili akati ndiperekezeka muzireme ndomandomushutira munakagoshe muno yes ndikudzai be very brave senzesai brain psychology mari torai mari aizi juti ane mari yepovho futi iyoyo ndenyika uri haiwa nedemandiita double uenda zvekwewo swazauri mahotera mako kuita sei wati ndamushaya hakuna munhu ndatonzwa kuzi mune haachagari pano akabva zvaperezvo mazuva ari kuenda iyo mari kungorova chete avazombonetsa torai mari vafanhasi torai muchiziva zvamuri kuita imari yenyu imari yenyika iyi haisi kubva mumwe make imari yenyika mari yegoridhe yavari kuberera ndindoti ndatoiwanirawo pano Mr. D, the man on the mission. Zvaperezvo ndakuudza ndikuziva kune iwewe mdzingwa be very careful ndikupai warning vafana ndinoziva matauriro amunoita zvimwe zvinhu hazviiti zvamunotaura muchamburuka muri muSouth Africa menyu ndiri kutokuudzai muchachayikwa imi one by one imi ndati ndiri kutokuudzai ini Mr. D muchatavanga maruwa nezvipoko iri mbumburu zamazuva zinenese zine masalenza kungokuzembera kudai bhagu unongomuongoneka madoni apa ndakupai warning sachiziva zvamunodini zvamunoita vafana ndakupai iri yambiro because you are becoming too much yo manje iyo ndo wazotoita wesi futi nenyaya kweva kumbira mari yauripiwa ishoma yauripiwa namunangagwa ishoma here and how going to get through magate ipo paya unopapinda sei iwe mdzingwa kuti uzonosvika kuona kuti apa iwe tisatambe madhoti tichidaro so tichimamirana zvakadaro be careful ndini Mr. D God bless you Zimbabweans atidi kubatirwa fight continue the revolution will never end until tasvika ipapo patakapikirwa. Thank you.